Man Jazz the Ananaki kana kuti drone commander back again achipawo maonero ake maererano nevidhio raHoly 10 achikumbira Ruregerero pane zvose zvaaiposta pamusoro paSean Mnangagwa. Kusangana kwati kuita zvakare pachannel ino, channel yeZimuChinese TV yandinodzoka namaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. After Holy 10 akumbira Ruregerero kuna President Mnangagwa, drone commander vabva vauya vachipawo muonero wavo vachiti zvose zvaitaurwa naHoly 10 pavidhio iri kwaiva kuri kumanikidzwa kuti ange achikumbira Ruregerero, achiti zvaikonzerwa nekubata zvinodhaka asi nerweseri achimanikidzwa. Ladies and gentlemen, without wasting much of your time, ndikuda kuti muone video ra drone commander vachipa maonero wavo. Ladies and gentlemen, without wasting much of your time, ndikuda kuti muone video ra drone commander vachipa muonero wavo pamusoro pevidhio raHoly 10 achikumbira Ruregerero. Asi kana mapedza kuona this video, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi, kuti chingava chokwadi here kuti hongu mukomana aitaura zvaibva pasi pemwoyo wake kana kuti anga atori papuroni kunzi kumbira Ruregerero. Tatichimbadresa situation yemufana ari kufoswa kutaura zvaari kutaura under duress. Apparently there's some speculation and some information that I just got. He's been forced into rehab, and he's been forced to do video to neutralize and damage control the situation. But what has not been addressed, the core of the issue, is kuti mwana ndewani anyaya ina kutaura iranzi kutaura under influence ma drugs. Chazonyaya kuita kuti vanhu vave concerned nenyaya yema drugs iko zvino chi. That's one thing chiri kundishamisa inini. On another note, we wish him well kurehab kwaari, and hopefully atizonzi zvemacelebrity kuti afa nemadrugs ari murehab. Kana izvo zvikaitika, isusu tinoziva taurawa nani, ndo zvatongotaura chete. This is all a script that's being played here. This is all a script.